Saka ndipei nyaya tichaedza kukurumidza kunyora kukurumidza kuita kuti zviite se zvifambe. Hamusawani pamunosiya. Pamusoro imambo. Eh, nofunga baba makatitonga pepe mukatiendei kumba mogara zvakanaka. Saka tadzokera kumba tagara. Murume wangu kana kwakatoshedzerwa musangano kuseni akabuda kuseni anodzoka pamba na 2 o'clock kana kuti na 1. 2 dzemasikati. Dzeusiku. Right. Akasvika anongorara pachenawo kana dzimwe dzenguva akauya anenge akudondibata kudorora neni ndobva ndaramba nokuti anobva akageza nhasi andi munhu unogeza nhasi manheru anhasi eh. kusena achimuka anotenda kumusangano asina kugeza woswera arikoko 12 o'clock kuti 1 o'clock achisvika pa aidaurira ini ndobva ndazvirambawo kuti ini handisi kudaita sei handisi kudorora newe obva atatanga kutonditukirira Wapedza shungu kare nevarume vako une zvikomba zvako zvinenge zvakupedza shungu totanga kukokotedzana zvodarika izvo saka ipapa apa mai maiso apa ini ndakaroona kumtc ivo gorino vakaroona kumtc pakatambirwa marasha ayana kuya pamwe chete yangu ndo yakatanga kuuya ndakati a ah, ini nekuti ndiende kotambira marasha enda inini pavaenda vakasvika pamba natuoko Handina kuvabvunza. Nhasi uno bva vashedzerwa yavo bva vaenda kunotambira marasha. Wasvika na 12 o'clock. Bva pazoshedziwa musangano weZanu PF. Ndonguva dzavo dzavanoita se dzavanouya. Saka ndiwo matambudziko ari kuku kumba kwangu uku kana zvakafanana muvhireji kana zvikanzi amanenge vabatiwa. Vakauya vaka amai vhona wambonzwa here nyaya yamboitika kwanhengo ukada kuti mutaure inopedzisira yakunge ndozvaitika mumba mani mumba mangu inini vanobva vasanganisira kuti nehama dzangu vachibata hama dzangu ipo pakuya kwandikaita kunoko apa ndichiya nenyaya yangu kwakune nhamo kuvillage kwedu ikoko kune mukomana akafa izvo so wakabva Vaenda kuna hanzvadzi yangu, hanzvadzi dzangu mbiri. Zvikanzi ndiperekedzewo kuna Chigadiya. Chigadiya anogara kumagasi. Tatwa nemakore tichinetsana nenyaya iyoyo. Ndikaitawo shopu ndichirege ndiito zvikiitawo vana vamwe asi but ndatodonha pasi handisisina kana chandiinacho nokuda kwemunhu upi iyeyo. Musi uno patikaenda kunotambira marasha mm, mafetireza but tikaenda tese. Pandati ah, inini ndakaenda kumba apo wakataura natsano wacho pane pane mwana wanzvadzi yangu akaya achikumbira motoketi pamwe bvaaenda nayo saka tapedza tapera mafetiraiza apo kwakati nazi kuenda kumba ndakati murume ndomboona kuti pakumbosara achiuya na 12 o'clock oti na 2 o'clock anenge ari mbori papi Shuwa ndikangoti famba panapa napapo zvokuti vakaona kuti munhu aita se aenda ini ndikabva ndadzoka pamashops paye panga vari vanga vari kumhiri kudhuze nekuchikoro kubva vabva vaenda mashops ekumusoro kusaidi kwana honye mokuya ndokunogara mukadzi wacho naye akatosiyawo musha wake bva vaenda pamba pasekuru vemukadzi wandiri kunetsana iye Tanga kutaura nyaya yavo ini bva ndamira pahwindo. Ava vakambobuda pekutanga vakaenda pane network vachitokonya tokonya foni yavo. Bva vadzoka bva vapinda mumba muya nguva nguva bva vabuda. Bva vaenda mumba masekuru vachine momo vachivheneka vheneka bva vabuda imba yazvino yakangoti uku kuno kwakadai so uku kwakapazika mheno zvayakangoita imba yachina bva vabuda nekusaidi uku Vakadzoka futi mukitchen. Nguva nguva bva vabuda futi bva vadzokera mumba mupi imomo vachivheneka vheneka. Ini ndakamira achiita paberere. Saka ndipo vakadzoka bva vatanga kutaura zvakanzi ende munondishedzera uchigadiya ini ndakuda ita se ndakuda kuenda. Ini handina kuzviona kuti ah, murume wangu akabva wabuda bva waya kusaidi kupi kwanga ndiri paberere. Vakabva vaya bva vandimbundira zvikanzi watouya kare. Pandakabvunza ndikati nhai ndokubhawa here kunoku kwamune muchiti muri kubhawa vakandibvunza muromo kuti amafiristers kunoku wauya nguvai ndikati ini ndikubvunza kuti ndokubhawa here kwamune muchiti ndokubhawa kunoku pandatanga kutovarova papi ipapo Murume wangu ainaye wangu wakwekweredza kuti handi yekubhawa ngatisare anga akatofa zvake nehwahwa akambozunziwa vachitomuzunza Iwa iwa ini ndandiri kuberera kuzva ndaitonzwa nokuti hwindo rinenge riri padhuze nepamusuwo. Zvikanzi haa pachamuka ndopachiita se ndopatichaenda. Ndakanga kurwisana navo. Pakauya mumwe mukadzi anonzi Amaropa ane shopu padhuze ipapo. Ah mai Yvonne siyanai nazvo itei se endai kumba musengeze endai kumba. Uyu iri bheti asekuru mukadzi uye bva watanga kuti imambo imambo nakwana panapa pano mambo paona here pana umwe akadzi panapa ndikati iyo ini ndikuteera chi imbwa yangu iyi ndoyandiri kuteera zvikanzi pamba pangu musapopotedzana pamba pangu musarwisana pamba pangu ndikati uye asi pamba pako ari pabhawa nokuti ndozvaanondipindura ndiri kupi akauya kumba uku ndikamubvunza kuti unonge uri kupi anoti ndine ndiri kubhawa saka panapa pasi pamba pako ari pabhawa ndopandikuperera kuziva ipapo Ndipedzinzwa musengezi. Pamusoro changamire. Arega musengezi Kufunga pamashure apo muchindiyananisa nemadzimai angu muchinzi takatuka. Ndikagamuchira nyaya yavo neni tikaipedza mune zvakanaka. Madzimai angu muno tiri muno mudare. Pakabuda muromo wekuti kana vamwe muchiri kuurangarira Pakabuda muromo wekuti nemurume uyu ndaano mwedzi mina ndisina bonde naye hameno kana mukarinzwa shoko rakataurwa muno. Saka nhau hombe yapinda mumba medu chaiyo chaiyo ndeyekuti taane 7 months adzimai vangu bonde hazvisi kuita vaita dambudziko ravanaro amama kuchipatara ndafamba navo rakatangira pavari dambudziko iroro vachindiudza baba mwana pandiri kusanganawo nemi zvinhu zvangu hazisi kundifambira zvakanaka ndiri kurwadziwa pandine hwema humwe hwandinenge ndichiita se hwandinenge ndichinzwa iyeniwo wacho ndichitonzwawo zvinhu zvaaitaura nomuromo wake tiri kumvurwe kufrowo taigara mushedhi ratairara rakada kukura kudarika rumu yatiri plus nohwandi unenge uripo ndikagara kumwedzi miviri handaisangana nadzo ndobva vaenda kuchipatara kuzvakwidza vari kupi ikoko bva vasvika nzi dambudziko ramunaro amai riri kudawo napatina wenyu muimese kupi muimese kupi shuwa ivo vakaenda vega musi wekutanga wacho ndobva kwashedzwa inini ndobva taenda kuchipatara ndasvika ko ini apa ndadiwa papa zvikanzi apa dambudziko rina amai taona kuti mhando yechirwere ichochi chinogona kutapukira imi imi nyama dzenyu muri kuita sei kuti ah, ini dambudziko pakatanga adzimai vangu avo muna february vakamboenda kuchipatara chiri kwedu chinonzi zvokwanyanga vakaenda vega nedambudziko ravo vakarapwa vakadzoka vachiti ndarapwa ndakunzwa zviri chi zviri right hazvina kutora mazuva mba zvadzoka futi mba zvazongopera tiri kumvurwa ikoko shuwa chiremba ndakavabvunza kuti ko chinombokonzerwa nei zvikanzi chirwere chinowanika nokunge zvinotangira pakuti kusangana nemunhu anacho kana kuti pakugeza paya mhando dzisipo dzauri kushandisa nemumatoilets maunopinda mumwe munogona kuchapuka mvura chichii rinogona kuuya nenzira dzipi nenzira idzo ati ah, okay ndomapindiro akandiita chii chiremba wenyini adzimai angu akagara ndakagara vandaitwa matest blood test chii vananzi pakuda tengwa mishonga vaita quotation yemushonga vandati ko inini apa ndinoda kumwira mushonga ipa kuita sei zvikanzi aya tiri kuda kuti kurapa kunoita partner wako iwe unofanira kunge wakadya mushonga kuitira kuti paperiod yatichakupai pamuchazonowanana ah, iwewe kana chichinzi chiripo hachiafekta iwewe unenge wakagara wakachengetedzwa iwewe but ini handisi kurwara kana mune mamwe matest amuri kuita ini ndiripo handisi kurwara handina ende zvinhu zvangu kumba nemadzimai ndinenge ndichizvida but handisi kuendeka vanhu vari kurwara ndikapiwa treatment takaishandisa tiri mumvura mvuri takagara mwedzi miviri naadzimai tisingasangani musi wandauya pamba ndichiti nhasi manje ndauya pamba mangwana wacho kuseni ndichingobva pamba ndichienda kumagazi kumanheru kwacho ndomusi wabvawo madzimai pamusha nemari yacho yatanga tagarira mwedzi miviri kumvurwe 3100 ndichivashaya pamusha ndobva tauya kuno nyaya dzemba madzita dzekuno kubva tadzipedza Ndakadzokera kumba kaukwirikwiri kaika kuratidza kuti kwirikwiri vakange vanako unofunga ndaisvika pakubvunza nhai madzimai asi kwatakabva kuya hatina here kunatso kuzadzisa Zvakarehwa nomutemo pakutadzira kwandakaita kuri kunhau dzebonde. Saka mbuyangu ari kuda kundirambidza kuti ndiburitse chokwadi chiri mumba medu kuhama dzake, nekuti mistake yandakaita tabva muno mudare paya, ana asahwira vangu vanga vari muno muoko makwatsi vakadzi two, ndobva vandipopotera vachiti, "Ko iwewe chirudzii musengezi nemadananana unoita nemukadzi wekuti una kuita kukwesa chikonzero wai kuita mwedzi mina usingabate mukadzi?" Ndakati, "Ah, ana asahwira, kana maamumhosva panotaurwa chino chii, asi nyaya iripo adzimai vangu pavari paya vari kuhwara." Ndozvandakapindura madzisahwira yani yangu. Alright. Tarisa kuno. Anohwara here? Madzimai panhau, aiwa, miri yavo yakasimba. Ikoko kwacho Hongu. Kune hwara ndii? Zvine rumbo. Kamira yatsanangura. Takaenda kuchipatara, ivo ndo vaiti ndiri kudzimbwa nezvakati nezvakati nezvakati. Anditi tichiri kumvura, dambudziko remumba harina kubvuma kupera. Tambopiwa treatment yekupi yekumvura. Vanobhurida here? Ndichitonga pai. Vanobhurida here? Vanobhurida. Vakatembenge vainaro dambudziko racho rekutobhurida, zvekuti pamwedzi vanogona kubhurida kana kuti mazuva anosvika kana kuti kuma16 vachiita zvipi. Pamwe pacho ndikatozopedzisira, changamire vangu, ndakumbopinda zvakadii, iyo aona nguva yake kuti Alright, wakutiva mudhamu macho. Matiba. Ndati wakutiva mudhamu macho. Ndozozviona kuseni kuti ndakativiswa mudhamu makanyaka. Ndotobvunza adzimai angu, dambudziko racho takarifambira rikapera. Vana dambudziko rechibereko icho chinenge chazobudikidza kuna doctor wepaMountain Darwin watapedzisira kuenda izvezva vakamboenda naamai. Ndakati kuchibereko hakudi kuti muende nemi, pane zvinogona kuda kuzotiwa ikoko zvinoda hama dzenyu pai mukati. Kwakambotanga kuenda naamai, ndobva vatariswa zvikanzi chakachena. Tazoenda tese ipapa, zvino marisiti aripo pari zvino izvi. Darwin, dambudziko reraramba kupera mumba. Chiremba vakasvika, zvakatangira kuti ndabudisa mabhuku emumvurwe. Yani chiremba wacho? Ndimapei mapii, ndinotori nemarisitsi acho pano. Ndobva ati kudii? Ndobva atsanangura. Ini ndairamba ndakasimba pakuda kuziva kuti chinobva, nekuti inini handaiwana. Aitsanangura ndiri patsinako ava, aitsanangura zvazvinoita mwana. Zvino chirwere chindere chepabonde chinogona kuuya nekusangana nemunhu anacho, kana kuti sipo dzinoshandisa amai, kana kuti kusangana nacho mumabathroom mavanodii, munenge mune munhu anacho, but moshandiswa kumvura yoenda yonopinda ukupi ikoko. Wo vananzi murume enda kuti ndizodaro. Inini pese apa ndanga ndakavimba kuti ndiri right, ndiri right, ndishuwa miri wangu wanga uri strong chakanaka. Adzimai vangu taapamba manje kuti tabva kuno paya, vakundiudza kuti vamwana zvinhu zvenyu zviri kuenderera. Indagarisawo mazuva mana, ndakanzwa kudawo amai vangu. Ndapinda sanhasi tisanganawo navo mangwana wacho kuseni kusvika kuma99. Ndaida kuenda kugara kwavo mvura. Vatakanzwa une madzingirwa andari handisati ndamboyanzwa sinzi ndagara kunge munhu uya akombewa nozuva. Vatatibvunza kuti chii, ndikutarisa ndikutoona ndatoita kutsvuka tsvuka. So vandashedza abi yangu, "Ah, amamwana, inini ndine zvandakuona kunobhuya kuonekwa, asi ndiri kutoita kurwadziwa zvekuti ndiri kutonzwa kunge ndikurumiwa rumiwa." So oh, toita sei? Andafunga pfungwa yakanyanya kumhanya kupinda mupfungwa madzangu. Ini pandaimbonzwawo, handisati ndamborwara zvirwere zvangu chepabonde yandaimbonzwa nevamwe vaiti isiki, saka ndakamanyira kufunga kuti ndaanochi siki. Bva ndambotsvaga guchu kuda kurima kirenge, ndibva ndati, "Amamwana, mumba muno muno mari, inini ndakwana ndiyako manje nezvinhu izvi." Vatatakurana nemadzimai angu, vatoenda kudarwin. Vatasvika kuna chiremba, bva ndamurondedzera kubva matangira azvakaita nenguva yazvakatanga kuti zvizosvikawo pakuzoti zvaakandiri. Chiremba ndobva vachitora, ah, bva vaisawo pascan kuchibereko, zvikanzi, "Hongu, shuwa murume, adzimai vako chibereko chavo chine zvisasi." Ndikati, "Asi kuti zvizodaro chii?" Zvikanzi, "Achirwerewo chepabonde, saka kabacteria aka kakwira zvekuti kari kutambira kari mvura dziri kubuda imomo ndodzaafecta iyoyo." Ndikati, "Kwenini izvo zvinofanira kunge zvichindibata?" Kuzvikanzi, "Handiti munotosangana?" Saka ndochimiro chino musha wangu kubva ndibve muno mudare, kubva ndigare kumvurwi. Zvekukonzera vanotaura kuti handiride, ravanoti handiride. Rino majubhiriketi ari nekubva kumvurwi zviri mumafaira azvine makadhi pamba yaripo. Darwin makadhi Darwin kwamapeyi anopa makadhi but vanopa marisiti tunhu kwavanonyora ipapo vanotosiya vanotofaira mamapeyi. Ndakaenda nemhuri dzangu ndiine shungu yekuti mbi yangu apore. Zvadaro tiri pamanyaya yatakunetsana nayo ndeyekuti marimwe zuva vasati vauya kuno kuti tizonetsana mangwana wacho ndakavata mangwana dambudziko riri panapa ndakataura nguva yakadii yakareba ndanga ndada kuti Satasimudza imwe stage yekuti ndiende nemi kuchipatara ndada kuti vekumusha kwenyu vazvizive kuti imimi nemi tichirarama kudai kufambidzana zvedu asi kubhebhi kwangu kwakuna kumira zvakaita se zvakanaka abuya ndo ndopakabva ndabudisa kuti kwemimi vakadziwo vamakambomira navo imi muchitaura nezvekuti inini ndiri kurwara mai vaudzirei nyaya idzo ndikati aiwa zvinhu izvo zvamukange maturira mudare muchiti maane mwedzi mingani mina muchi ndisingakudei saka ne humbowo hwandakangovaudza kuti ah, varwere ndokurwara kwamuita saka ndakuti kuti ndizivisewo vekumusha kwenyu ndizosumuka nemi tichienda zvazvinoita stage inogona kuda kutorwa ndiyekuda kuti munogona kuita chiri kuda kuoka kana kuti pane zvinoda kuitwa pachiri tosvika kuendaenda nemi hama dzenyu dzisingazvizive imimi muri mwana wemuridzi ndasvika ku zvinobva zvaita zvazvaita padhunduma hapana munhu ari kuziva kuti mukuwasha ndo dambudziko raanga anani raanga anani ndopavakaganduka mhuri yangu ipapo kuti mamwe mastrategy ese avakazoita zvangu ekunditeera kubva waya ndo pakatozotangira kuda kusumuka nyaya yekuti vauye kupi kuno ishuwa here zvakutaura kuti makaenda kwadokta kwadokta takakuenda kudhara tabva kunoko ndopatakakuenda tikanzi amai mune chibereko chenyu chine mapundu pandapiwa mushonga patashandisa pazvaita sei pazvapera Saka izvi chibereko chako chino tsvina here? Aiwa. Une chimwe chaunonzwa here pachibereko chako? Hapana. Pamusoro changa mundipo kana kutaura. Ndipei nguva nditaure kuti ndiri kugara nawe ndini. Akunatso kupupura zviri kuitika Taura. Izvezvi kana tikada kushandisa nzira yekuti tiende kuno vochipostori. Adzimai vangu ava muno munhu asi vari kukupindura kuti chaporaka. Tinotori nomupostori kwavatoenda rutatu zvosvondo rapera chairo vachifambira nhau dzechibereko chichipi ichochi. Pamwe pacho ndakatanga ndinokuvaperekedza vachitorambidzwa nemupostori kuti musaende kuchipatara. Ndiri kuona nyaya amai muri kudzingwa zvidimbu chibereko chenyu chakadii chakashata. Ini ndada kuvabata mazuva apera ndopavakaita kuti vamwana dambudziko riye radii radzoka zvandainzwa zviye ndatanga futi kuzvidii kuzvinzwa. Ini ndopandakuti manje nhai vaimbondiudza tisingasangani kuti ndine zvandiri kuziva pandakazoda kuita kwekuvabata ndobva ndawana chirwere chii saka apa ndoenda here vanhu pandinatoziva kuti vari kundipindura vega ine muromo wavo ndichinyatsozvinzwira madzimai angu tiri mumba medu kuti dambudziko ririye radzoka kumuprofita ndiri kutovaperekedza ndini muprofita achitotaura nezvechibereko ichocho ndodzoka here nhai ana baba imimi Vatakupa ndiani vaenda nei? Maipedza sei? Mapedzera ataita manje mukadzi ati kuri manja. Ati muri manje kwati chapa. Akandibvira ndasvika kumagumo murume achada. Super sharing. Warambwa iwe. Changa. Mari wapuwa inotenga. Hanzi munodzani? Nunurai nyakabau. Mune zvinhu zvamukasenzanisa. Nasati share mune yamusi wa 5. Wazvinzwa? Good. Muve nenguva yakanaka. Kana ukati